chaiwe handidzike ndende kuenda kozwa kuti kune zvekukomba zvingorise yadhwani. Saka pendakasvika paumba pake mutomano ndakasvika tichiona pamukova pake pakati pemukova padzibwa patozanikwa tsvimbo kobva ndangopinda mumba maya. Saka ndakapinda mumba ndibva ndangoona mumba makazara vanhu so ndangorimo zvindopaka zvichidipa mweya yake pane mwana wake uri form 1 zvazi uri kubudirwa kana kuti kusvikirwa. Anga achisvikawo pane mwana wake musikana anzi ndisekuru wake baba wangu. Saka ndiye angada kutaura pane mwana wake. Saka zvare vachizvizvi ndari alright taraiti masoko acho ngaapi taraiti kanzi pangana tobva pamuchikuwa mwana ina sasekuru uda kutotaura. Saka nyaya yacho manje wakatanga unditi uyu kunongedza ini zvakanzi uyu haana kurombera kun'anga bao wakarombera kuchechi. Saka kuchechi kwaakarombera ndiko kune zviro zviri kushaisha vanhu musha wawiri anga ruda kubuda pane mwana. Saka uyu wiri uri kuti inini ndiri kuti inini ndida kugadzisa musha wangu ndega. Saka chigadzisire chandaa kuita musha ndechekuti ndida kutanga nekuba kwainoki ndokuba kwangu. Saka takutoenda kutodini kwazi kune mazita akanyorwa. Mazita iona aripo kwakazoita mvura dzakachererwa dzechechi. Saka patata uchikwira manje kuenda kumba kwachikuko takachikwira mwana uya wakabva atanga pamberi sekuru uya angazvitindiri sekuru uda kuenda kutamba wabva atobva kumba kwemukomana uyu uchienda kumba kwangu ini. N'anga yanga iri mashure sasahwira adzi n'anga iyi yakaunzwa iruzi ndisahwira ngemukororo nenge zvatadzawo sekuru uda kugadzisa mushauri. N'anga iyi ndiye ichazodini ichange ichibatsira ndo chiunzire chaakaita n'anga. Saka zvadava chizvezvo tava tati ngundu tava tasvika mumba pamba pangu inini kicheni yamhai vangu yakadonha ndini last born. Saka yakadonha kudaro izvezvo ndakambovaka katemporary kemapuranga. Saka sekuru wayo akabva aenda straight kwabva aenda kopinda mukatemporary kendiri fanira kubikira kachika. Saka kwabva asvika ibhazi kwabva anditi bvisa chitofu chikachibva papabva tobikirwa chitofu chochitopisa kuda uchibata ndatadza ndibva ndachibvisa atoti wakabva atochibata iye bva atochikandirawo zvikasichera wachitsvaka badza ndandisina kumadhuze mati varatsvagwa kumanharaunda ndibva ratouya kwauchera svika gomba rakadai hapana chakaonekapo ba. Ndakwamba chatocherawo inini pane matombo svikaona toneta ndatotambirwa ngumo. Saka pena ndiri kuchera inini n'anga yakabva yabva kicheni yakutoenda padhoo pangu pehouse yakutotukana nemudzimai wangu ndopo zvaenda kuenda kuonetsana nemudzimai wangu azi mushonga wangu wada kucherwa apa watotiza apa wamuhouse. Saka topinda muhouse. Saka ndopo wakarambidzwa ngemudzimai vavati zviti yakaimatora mushonga wamati uri pai uri apa because mati nini kune mishonga iriyo. Saka wachindana masoko awo ipo papo n'anga yakazoti inini handichaenderi mberi
ngapa ijegire mvura kwa vaya manya jegire zvazita mchairo tarafunga kuti pamwe pane zvada kwabva kugumira mushonga wake mujegi imomo kwabva atanga umwaya mugomba pachiro kitchen vaamwaya mumunhu mushonga wake aibva atakura futi aibva enda padore house aibva amwaya futi mushonga wake ngemuchairo wangu apedza ndopakabva achiti muchanditsvaka vangotora muchairo waivadi kwabva atobvabva saka ndopakabva achiti ngatichidzoke kupi kwetatangira nyaya yedu kwabva tati kundu tese kudzoka n'anga yakabva yatora muchairo wangu bva yadzika nawo zvadora sezvezvo tadzoka mukororo uyu ndopakabva atanga mani vanhu vese vagara pasi sekuru vatokwira futi muchuku wamake kororo uyu ndopakachitanga manje kwamushinga urupira sekuru uya mani imi sekuru ona izvaitika panapa pane uri kutonga ngemukadzi panapa zviro zvatatati mubate sekuru imimi ndimi mati mumusha uda kuchengetwa uda kucheneswa saka zvatadza kuita ng'anga yarambidzwa kuti ipindeko nekuenda kutora chii mushonga saka zvandakutaura inini panapa inini ndiri kuti inini ndoda kufa neuyu kwabva anongedza inini iwewe ndichafa newewe ndoda kufa newe ngekuti urunakidzwa ngemwana wangu rudini uri kubudirwawo saka hapana uruziva futi pazvandiri inini zvandirifunga inini saka kwabva atizve uyu wiru uri kutaura wakafa panapa asina kugowa chiro bani kutaura sekuru baba vangu asi wakafa asina kugowa chiro bani chiro panapa saka unotofanira kutoziva kuti mangwana ndoda kumbuka ndichiita chii zvandinoita inini ndakabva zvakabva ndatopererwa saka zvinenge zvaane nehondo mai mukati apedza kudaro vachizvezvo zvikazi unese kutaura here iwo ndikati shuwa ndinacho ndikati uyo uri kutaura muchipo wawo handi baba wangu ba ndakabva ndapesana nani mai nawo manje zvawanga uri kuda iwo wanga uri kuda kuti nditi inini shuwa ichokwadi asi ndikatoona kuti masamba atosiya mudzimai wangu kwanga atukana nen'anga kuwo inini ndabva ndati inini uri kutaura mumuwo hasi baba wangu ba ndatoona kuti yaminority against majority saka zvadaro chizvizvi uyu ndwaronda pakabvadi chitobuda muno muizvizvi kwabvandidzi buda muno muizvizvi atina munhu ngotongwa ngemukadzi buda muno shuwa ndakatoona kuti kamana pane hope dzapfekwa munomwa ngezvokubuda ndibva ndabuda saka ndabuda kudaro ndakabva ndachisvika kune mudzimai ndikati mudzimai zvichaitika mangwana hapana unoziziva nyaya dzabatika uko hakuna kutovwa nyaya yakwani pa kwakubatwa kwawiru kuzi hana kufa akagowa chiro ba imweni nyaya yakazvimirira izvizvi zvekuti kune mishonga inyaya imwe yakazvimirira ende nhiko dzendapuwa inini dzekuti da kufa newe handichazivi pamwe ndinini ndichatemwa kana kuti uchatemera mwana wangu kana mudzimai wangu saka ndakumhanya kumapurisa ndobva ndamukira makuseni nacho bva ndatomhanya kupi kupolisi uye ndakabva ndadzika kupenharo ndobva ndaenda kuenda koonana naunonzi bwanyanya saka kandimbosvika ipapo ndikati ndinini ndinoona nanezvekudombo taratizendani kabva ndataura nyaya yangu kune mupurisa purisa akati orit unza nhamba dzemukomana wacho wouri kuonesana naye wacho vakuthreatena wacho ndikati ndamuda saka ndamupa kudaro wakabva atofonerwawo zvakazikati saka nepashamu inini ndobva openhauka daudzika kukembi kwangu kudombo shuwa uko zvakaitika izvi zvakabva andouya kwabva atoenda n'anga iya vandoto wese pashamu bva tatosangana pashamu ipa ibva tabvunzwa tiri 3 imweni wacho neng'anga naye mukomana ndaura tizwewo ndaona mudhara rosvika kupenharo kabva ataura statement yayo ndaizvirekodha yangu statement yacho apedza mupurisa unoti inyeyo yako yokutaura iwewe kuti wakaunza n'anga
ngefamily ringange handi family. Wakaita mistake. Dai wanga uda kunza nganga maida tanga magara pasi mumahoko nemanga. Wega. Modini muunza ngamba. Zvaita izvo ndiona kuti waita chini? Waita error. Dzakarekota zvese apedza akachiti wanga ndoenda pashambadzi ndini nozvezvi ndakatobva nayo pena ndo pakachiti alright iwewe wauya iwe unenganga ndaiona mudzimai manje zvindinoda kuzwawo mudzimai because hapana pamudzimai kupanapa izvi ndoda kuzwa inini reason yaakarambidzira nganga kuti ipinde mumba saka tiri pashambi panapa kwabva toti mochidzika kudombo kuti nhafu adzitiuto ndamuona ikoko ndoda kuzwa side remudzimai shuwa ndozvitakaenda ndatodzika kwabva tatodini kwabva abvunzwa mudzimai akati shuwa inini zvindakati unoti zvozvimboda izvizvo akati ngundukundu wakandipwanyira kana tv yangu inobhadha wandiyani saka kwabva achiyananisa kanyanya kati alright ndazvizwa inini chindini chienda imoite basa riri zvakadii zvakanaka hatisuda zvenoiziba pano chine nharo noumwene here kana kuti pano chine chigumbu noumwene here vanhu vese vakati hapachina saka ndachibva ikoko kumanje rari chimangwana because apa baba anga ndiripo ndini badzivi pamusoro pangu pano umwe kuzoita festival saka wakanga wasipo wesa wife wazoya the following day yacho wazochisvika ndo pakazochiti alright wanana baba wamwene wadini wauya ngatichidini ngatichienderere mberi saka n'anga iyi yaiti yakati inini zvandiri munomu inini ndoda kuita door to door kuchendesa musha wese ndadaro zvachizvo kana 2 weeks kana chinyi ndiri muno kana 2 months ndiri ndoda kuita door to door kuchendesa chii mhuri yese yawirya saka zvada zvachizvo zvezvo manje hazvina kuzokwanisika kuti zvizoitwe door to door ba ndo pakazochiti mukoma wangu festival urikwanapa uyu mukoma ndiakazochiti nyaya yataurwa ngen'anga yekuti uda kuita door to door kuchechi kwake ndibishop papa bishop pakazooneka n'anga yakuuya mani hazvizoi saka hapana here dzimweni minzi dzekuti zviro zvii zvika izvi kana painoone chake zvidini zviwi zvikazi no izvi zviripo pane nzira yehoko saka wamwe waibva wandotsetsewa hoko waibva wandopera undopuwa inini manje pangwa kicheni yacho yakatodonha Ambire. Saka pachitika ipapo manje apo kapapo ngepekuti n'anga yakabva yazochiti no isusu ndakuchikoma apa anditi uyu angangobudirwa uyu anditi angachibudirwa uyu haachabudirwi ba anditi haachabudirwi tatsvaka imweni homwe kuti adini abudiri zvakanaka saka hoko yakazosiwa futi kukicheni kwani pamhai yokoko kwipi yakadonha kuya zikazinga kuenda hoko ikoko hoko iyi iri kureva kuti kwazi kona uchabata futi chini mushonga waenda tibva tazi zimwese zvendina kumupa iwe zvendina kumucheka inyora shuwa tibva tati ukanyora unaoko nepahuma zikazi vandobata futi mushonga urudini uri kwenda iyi hondo yanga iri kuita pamwana iyi yadiri yapera atawera zvingepekutanga kwachiti zvemusa 22 meya atizozvo zviririri yashata futi wakubudiwa futi mwana uya akubudiwa futi mwana uya ndo pandaka uyako kotaurwa ngemukomana mukuru ake pane aibva yako nditi tikati pane nhau yakuitika futi kuti kumwana uya futi wakubudirwa futi wakubudirwa sei wangaita zvekuita zvekukarara zvese ndakazvirekodha hangu zvese
maripo dzacho zvese ndinazvo uta zvekukarira ndata uri pakati tsike tidi tende kuona kuda kusvika kuda kuti kuda kupinda mukati mai asi hapana kana nechance yatiripuwa ndiye. Saka ndona chikubvunza wafonera baba wacho zvikati he baba wacho ndamufonera uri kuuya ko baba mukuru vamufonera kazi wese ndadini ndawafonera. Saka baba mukuru watoti tofonera futi nganga idini ngaidzoke shuwa nganga yakadini nganga yakadzoka nganga iya yadzoka ndo pakachizi vanhu vamo mukati manje tachigara tesa zvikanzi nyaya panapa irunetsa ngevachira pane machira ari mumusha muno machira tinomboramba ba machira mudzimai wangu inini undonengo zvekusvikawo zvakatotanga dzimena utotitazvorotesadzirakatonge reguru remachepere tozoita harenyero rakazingadi ngatengenere waiti rakazingadi zvichitotanga isati zvatokuendera nekuti asaona nato zvaro vese ndakatowachisa kuti ndozvidi zviri kuitika. Saka machira yona iyo ndo akabva azi akashata ane urombo. Saka ngaende kodini ngaende kotorwa vanhu tandiri kuba kwani kweuyu ndo patakabva ndatanga inini vakatata zvekuti azvikukakarira achiita zvangata zvachandasingakwanisi kuzvizvisa kuti chichikuitika iva nambovharirwa dho inini vananereswa waizi mudzimu vananererwa madziro vanhu vakavharwa vachitomboomberera saka pendandikunereswa vamwe vakabva vatomhanya kuenda kumba kwemudzimai wangu wabva watosvika ikoko kwabva watofura dho kwabva watota zvenoizi kwakwa mapasi 9 kana kuti ma10 dzose kwatota zvenoizi vhurai dho uza kuna machira aya vari kutorwa ipopo pakatoita violence mwana wangu akanzokoterwa huro iyi mudzimai wangu akachaiwa ozoti amhaiwa kuti mudzimai wangu wacho futi akadini futi vaanderwazvo. Saka zvakaenda kotorwamo makatorwa machira kazi ngabude banze babuda kazi pane mvura dzemunamato inini nyaya yangu iri pekuti ndiri kuzi inini bvuma wakaromba une urombo huinaho inini chiti inini handina urombo hwandidini. Saka chikonkudhangu ipapo pakabva pazototi vanhu futi vandori muimwe vaibva pahakirwa pane imweni ngozi irikubva unozikanwa takasatoitika kare pachidazembe yemwana wake zvikomana vacho ndiyo pakandosvikawo paine munhu anga ari kuchaiwa papato hwamumbiya padhine maoko. Saka ndiye akazoita munhu wekupedzisira kuchii kuchaya saka ndakazoita munhu wekuzopedzisira kuti kuchaya saka kazvada vashe izvozvo zvakabva zvahakirwa mumbongo kazi pane nhau yakadai pane ngozi iri pa. Saka ngozi mumba mamhai wangu kuzodzika kwayo kwakazoitika pane mudzimai wangu ini wakambobva pamba pachitomboenda kutombotengesa pabhawa chaipo. Saka pamba pakasara pasina munhu pa ndibva ndazoonawo wamweniwo vangari kunodzikwa kwamaita imba iyo kwanga asinawo pekugara ndikati chimwe ndambondigariro pai pamba papo icho ndikuchirawo mawindo anga anga adhogorwa pamba hapana munhu pa. Saka munhu yena anga ari kuchini munhu wanga ari muprofita. Saka ndo pakazi ngeng'anga munhu wanga ari mumba umu wakaona bvuri remunhu yakachaiwa. Saka wakabva atora bvuri yaibvaisa mubhotoro wabva achirira pai pamukova. Saka kutsamwa kwakaita bvuri ndokwakabva kwatsemura imba ibva yadhika. Saka iwewe manje waane ngoziwo iwe waane ngoziwo
wabatana neupi neuyu yakuzviitawo. Saka zvatoda kuita isusu manyika zvekudai, toda kusira jira tsvuku muno. Jira tsvuku iri bvarazi ngariende kuenda kowaridzwa pakicheni pacho po pakadonha pacho, ngariende kowaridzwa parawaridzwa, varibva raiswa mhiko mbiri, robva kwakaita nemushonga wake pakona vaibva asunga vazichenda nejira iro riri moenda kuenda kotsveta imomo, mobva madeketera murimo kuti iwewe chimbogara apa kusvikira ngozi yeuyu yakuenda kudini koripwa. Jira iro riri rasungwa mhiko mbiri, ngariende. Musaise mukicheni kana kumwe kuba, usaise futi mubedroom mako iwo, isa mudaini. Jira iro riri richazobva mumba mako korwa razoendepi kumba kweuyu. Dzakawanda mama. Ndikudai ndinomboti kubatsirei ndikati taone pamoja. Inini pandoda kuti nini ndibatsirwe nekuti kudai. Urombo hwangu inini ndo ndodawo kuti ubudewo pachena wendiuzinini nejira iri rendakaisirwa iyi. Ndakaisirirwe jira wakaita basa rake uzvi. Une nyaya dzake nemudzimai izvi madhoa akatopera kuvharwa hachina nechiro kana nemhuri kana nei, madhoa akaisa akapera kuvharwa asi ndakaisiwa jira tsvuku dzekuzi nini unoongoza unocheneswa Uchauda muda murapi? Uye nganga ichiri yaishanda. Unomboita zvemaprofiti apa unombotemwa nyora zviro zvacho hauzozviwanza here. Makadimba ivi muri n'anga here muduku ngati muri n'anga here ndiri n'anga because svikiro haripimi mushonga Haritemi nyora. mimi penyu chaipo chaipo muri registered nezinati kana muregister zvatokwatura muregister ndimi maita nyaya yemushonga. Saka musha makaona chii chakashata? Toti kana ndichiita basa iri ndinenge ndine vaturikiro nengwari, ndine manotsi atinenge tinawo tichinyora, ndine manotsi andinofanira ava makuru varipo pano. Saka makazi manotsi ari kuti dambudziko rava pamuviri toti zvinogona kuturikirwa nekuti inini handizive But munozotaura ndinozoudzwa asi manotsi angu ndiwo uchapupu hunenge huripo. Manotsi zvegaindigogona kuti anogona kuenda manotsi. Ive mambo here Manotsi ndinowandirwa chingani. Saka manotsi handiwanzi kubata. Manotsi anenge akamira kufunga saizvo kuti sinzi munozva kuti madaidzwa kudare kuno nenyaya yabambwa ndo manotsi amafungira nhasi kunyora kuverenga hamweni kuverenga manotsi yamusi unodaidzwa kudare satiita kudaidzira ichii kudare manotsi angu ndinawo. Hamuna kwaverenga. ndosandati kana mufunga kuti manotsi achanguti ini nyaya dzinotaurwa Handina kwaverenga. mutanga kuda kuverenga izvi Aiwa, ndaigona kuti munhu muverengi wemanotsi oyo ondiverengera manotsi. Ai vanokuverengere murumbo mwenyu. Kuverengera muizizo. Itira kuti mupe answer. Mbatsira ndimi mubatsira. Inini dambudziko riripo mukati memusha kwane maunga. Ichigatsira nhauti kwane maunga. Kune mwana wekutanga akatanga kubudirwa. Ndichisvikapo ndichigadzirisa. Hazvina kupera nguva yacho ndikadzoka futi. Pakabudirwa amwe mukomana urimo muno. Takadzoka nekairi handiti katatu. Pane mumwe mukomana futi asina kusvika pana anova ari mwana wekubaiwa akabudirwa futi. Pane akabudirwa nengozi, pane akabudirwa nasekuru mumusha, kozoti mwana wemukuru uri panapa, muzukuru uri panapa.
akabudira kuti uchitaura chinhwani. Saka ini ndikatokonya kazhinji ndinosiya zvichitaurana zvega, ndakadini hangu ndakagara. Saka zviri zvisada kutokonya zvidzizwa. Saka kuna waripo wacho manje pane 1 chete, pane 1 2 wacho wapo. Alipo zvingamwe mutokonya. Notokonya senero ile rene. Hapana zvakuita. Tinokumbirira ka. Tokumbirira kuwaridzira. Mumusha macho munhu. Odini woronga zvaunoti unotaura. Kumbire kumbirezi. Usewe. Uyandiga. Mwana wangu mnataka kitu gani? Okay, mwana wapati.
Simba. Izuru nedzwana. Ndora ndadanirwa. Aiwa. Inotenda. Wana wenye wandisungisa vatasvikira pano pamberi pamambo Mutasa kwezai ndakakutaurirai kuti makanyora mazita vazi vakanyora mazita nen'anga mukati memusha wangu. Daidzai ino kauya apa. Naye dhimo wauya apa. Vazi vakatauriwa Rose pakauya n'anga pamusha ikanyora mazita. Vakatauriwa. Vazi vanyora mazita A. Zvada kutobvunza iye vanyora kuti vanyora A mazita acho. Vazi taurai mazita yamakanyora kuti vanyora A. Pamusoro sangano. Mazita ari kutaurwa pane mukorore wakanga achirwarirwa ndimai wake muna 2021. Saka ndiye akandofunga kundomudaidza. Munhu uyu ndiye akauya achimbogadzisa ngozi yakaenda koripa 2016 kuMozambique. Saka mushure mounge arwarirwa ndimai wakangoitawo nyore iye kungomudaidza. Ndisindoziva baini. Ndakazotosvikawo inini pomba ndotoziva pana unodzi basket wauya pana. Ndotomubvunza uyo ati chifambire zvikazi ndafonerwa ngemwana wani
Maisara wachanga kutorwara mazuva. Saka kurwara kwake kwaanga achiita kwachiko ndo chiure chakaita mumusha umu. Ngazi ndafanirwa kunge mwana uyu chimboye mubatsire mai ururwara. Saka adaro zvacho izvezvo bhasikiti yenayo wakati nauri panapa yandiri kuona inini mumusha muno kuti ndibatsire makandoda sei zvandiri kuona inini zviri kuda wanhu wese wakadini, vanhu vese wakaungana wese. Saka inini daidzai foneranai mwese muungane ndione kutaurira zviro zviri kunetsa pane munhu uyu. Sure, mafoni ndakafambisa ndikadaidzana kuti pana bhasikiti uri musha muno, wati uyai muungane, pane zvandiri kuona kurwara kuita chii kuruita maisara musha muno. Munhu wese nganga aripo. Nyaya yakaenda kuitika ngekudai wese wakazwa soko wese, hapana wanisina kufonera, wese wakati hatiwiyoba kuti wadaidzwa ndiani. Wese wanamukoma wese zikazi wese wakatoti hatiwiyo. Saka bhasikiti uya ndo paakachiti ino inini ndauya musha muno zvindadaidziwa uyu ururwara kuti ndimusiye akadaro zvefuti zvendisina kumubatsira zvatidini hazviiti. Kwabva atoti iye mukomana wacho anga adaidzwa iye nayo zikazi tsvaga bhopoindi nepepa ndinyorera mazita ese avanhu vese vasina kudini kuuya. Wadaro izvezvi wanyora pasi mazita acho ese, chibva watsvaga foni, une foni ere yakafa, foni yakafa ibva yandotsvakwa ibva yaoneka. Zvikazi mazita iona yawanyoraya unoisa mufoni yakafa, wotsvaga pari kupinda nyuchi mumhango, woenda kotsveta foni iyona iyi. Ndo chiitire ndo zvakataura bhasikiti izvi. Saka mwana wabva angoita saizvozvo aibva atoenda kudini kutoenda kutoita saizvozvo unga kumazita iyona ikayo pana unomboita neumborara baya pakabva atooneka the very day. Pamusoro wemambo inoitwa atiyo nemaunga baba vane dambudziko rekunyera, ingatotenderera dare rese. Mazita ndiye akanyora, akatooneka pane mazuva emunhu aitobura nyuchi, ndiye akanyora mazita ake. Aruzi akanyora futi echipiri, aya arikutaura hasiyo baya, handiwo mazita arikutaurwa. Ekutanga akanyora akaisa mumhango menyuchi, echipiri ndo arikubvunzwa apa. Zvoni mazita wakanyora mukati memusha, ndechipiri arikubvunzwa. Azi kutanga wakanyora aishandei. Inini ndo patiri kupesana ipo papa. Inini murundimanidzira kuti kwazi zindiwe. Anditi inini ndiri kutaura inini kuti Tura ndi akazinyora. Anditi ndiye angadaidza bhasikiti. Ndine ere inini zvendadaidza bhasikiti. Chinangwa changu inini chekuti ndanyore mazita chachiri chei. Handisini aiwa. Zvakatofanana nemaunziro akandoita n'anga. Ndandiri kwenyini pomba ini. Kwakandaura kuti kukunza n'anga. Ndo zvakatoita iye Tura iyena. Inini changu inini chendakandopatika ngondo na hukumu hadini. Unachika saka peposi yangu inini yekuti inini ndiende kwenda nyora mazita ndichaendesa iyo. Ndati uzviitire. Wazi machira yamakapinza mukati memusha yemutorwa. Pane vamakataurira ere kuti ndakuisa machira mukati memusha. Machira ingawani ndakataura paya ndikati zvichikunotanga izvi hazvisati zvauiba. Anditi uchitotanga wadakandokwanisa kutotaurira inini ndite zvara. Tezvara akauya akazvona pakandibvunza ini kuti wawirana nazvo ere. Hazvisati zvanenguwaba. Zvichikutotanga kumachira angori pamai rechitatu racho ndorokabva kuzvira 24 days ziribva rangotorwa ngen'anga wezvirawo. Saka pamachira pachepo papa chakatotishamisa isusu pamachira ipo papa. Wana natezvara wangu inini wauya kuda kuzonge machira
wakatobudisa sekuru uri pane mudzimai wakatotaura naye machira akarara nawo kumba kwake iyo ng'anga rare chimangwana acho ng'anga yakazoti kasi musazoshandisike bainini nditi muchaona ropa riri pamachira mwana wangu wakatsurwa ndibva ndapukutisa ngemajira enyiyona saka imweni dhauti yandatitori nayo yona iyo kana nanati zvaro wakatodhaurwa nezvoti mwana weng'anga wobva atsurwa wopukuta tange majira iyonayo zvarewe mazita waidaidzira tauriwo tinyora mazita emusha wese wakataura ukanyora muchidaidzirana mazita wakanyora ana munhu wacho wairapisa iwo haana kurarama saka ndio tiwerewe wakati anhu iye atadze kurarama nekuti anhu haana kuuya taura kuti zvakadini pamusoro ichangamira kwazi mazita akanyora munhu wacho akatofa wakakumbira iro regerero mukati memusha kuti ndine mazita yandakanyora mukati memusha unoyu ndichida kurapisa munhu kuti apone asi munhu wacho akafa pamusoro changamira nhau iri kuitika ndeyekudai inini ndo kupesana kwendiri kuita ndo saka ndati ndicheneswo zviri kutaurika apa zvokuti iwewe ndo wakanyora mazita iwe inini handisini bandakanyora wakanyora mazita uripo handisini bainino chendakadaidza bhasikiti kuti ave mumushodzi wakandisunga pamba pangu achisunga waisungei munhu wakasunga pamba pako waisungei kusunga chii handisiziva munhu waigara ndokweyo wakasungei azi munhu wamakati agare pamba penyu waisungei munhu anga achichengeta uyu ndakanzwa kuti kwazi wakaona bvuri remufi kwabva aisa mubhotoro saka bvuri rereri ndo rakafututa ndibva rapwanya chii kicheni ndikapwanyika sei handichaziwe ipo papa ndakaona ndikapwanyika sei handandisitokoba inino ndandiri kubasa wese chandakazondosvika nditoona shuwa yakapera baba ngasimundisa imwe ndakuti chisangano isa zvinezvi hatauri kuti waizviitirei ndakataura kuti munhu wese waakanyore zita mukumbire regero akataura ndinokumbira regero inini vakataura kuti munhu wese ndichamukumbira regero nekuti ndakashaisha kunyore mazita eanhu hapana munhu vakadaidzava izvozvizvi anoramba achiti unoshaishirwa asi mazita wakamamirira akanyorwa aripo akanyorwa mazita emusha wese akazvimirira anhu ese anga ari pamba pacho pane here wakadaidza waakanyora pane naatorwa mumusha waakanyora pamazita iwawo asi haana kuataura ndanyora mazita enyu apedza zvinhu kubva ipapo matambudziko emusha wangu inini otambudzika anyaya ipo papo kandakati inini ndakupindura n'anga sekuru ndakamuti inini regai ndidaidze wakazviita auye kuno kubhasikiti yeno ndakamufonera bhasikiti wakanditi inini kana n'anga iri kuona kuti ndine chandakaita chakashata pamazita endakatinyora n'anga ingaindimangarire kwa mambo inini handidaidzi ndenganga papamba pako iwo n'anga ingaindimangarire kwa mambo inini ndoyekupi ndopinzwa mudare kwa mambo nyamashi mwanimangisa nyamashi mwaziva animangisa penepo cheneswa mazita akanyora akamirira nini tode kuenda sekurautaura nevazukuru ava pane nyaya dzavo kuti nhasi mandisungisa nazvakudziwa nezvinhu zvavari kuziva zvafemili iya yacho zvefemiri yavo mbowangasatungurwa mutani femili yacho hanzi vakaberekwa muri vangani mufemiri mei ndaberekwa tiri 4 ndatomanani kutendeka amweniwa wanzi saka ndakatadza nei kunongedza vamwe
Inepo ndatendeka panhindi. Kwanzi zvinhu zvakaitwa panyama here? Ndakazviita panyama here? Inini ndakati inini munhu wemuda kuzwa inini mandika wakanyoresa mazita uripo andini inini mukati izvo wakurambira iko kuya panapa uyu bhasikiti wakati inini handikwanisi kudaidzwa ngen'anga bai n'anga ndiye iri kuona kuti ndine zvandakaita nezvakashata zviri kuurayisa vanhu mumusha umu ngaandidaidzi ndiwe mbawangasomuka si wadamukirwa namusimu penepo kumuzi kwako. Kwanzi wanganiwo mingani midzimu yaibuda mumusha menyu ichinongedza iwewe ichikutigadzirisa mawakakanganisa Matomanani kutamanga kugiresha kuyamusa mzimu iyi. Kwanzi wakatadzanaipenda kuchechi kumusa mzimu mumusha menyu kuti ikuchengeta. Nada kudanipasa ukasha. Aya inini pandisi ukasha udanisi waineko ndapulika kuhirira penepo yafika penepo. Nkaba udziwa mbuto inepo. Uronga zviri munjira. Uronga zviri munjira zvenzi. Ngezvekuti handina chandiri kuziva ba handiti ndiri kuda kuti inini ngazvitaure pachena ndati inini munhu akanyoresa mazita uripo handiti nechinangwa chake chaakaita kuti aise mumukoko uripo unozvitaurayi ega inini mukaramba inepo ndakutendeka Robert inepo ndakutendeka zha ndakutendeka kumuzi kwako inepo. Kwanzi nyewe mazita ndinda kunongedzera umba kwako nasi. Ndimwere zamuyu wanu dzese zabudika pene pabuda mumusha menyu imomomo yanga ichibuda ichitaura ndo yanga ichikunongedza. Kuti une mazita akati wakachara kuti ndiri kuramba here ndakabvuma kuti mazita sho akanyorwa ndichizwa inini handiti zvakanga zvataurwa ndibhasikiti zvikaenda wakati mazita nganyorwe uripo wani mbonga sofe mbiya hilila soso walipaponi nyamashi zoni manitokonya si kukwera kuhilila penepo inepo na matapa kuya kuhilila kuya kala inepo mulunga inepo na toma muzi dewa tsinji maningongi lapa si pamusoro chakamira rikatimbobatsira ndikunonga kutendera pavanokristu changamiri nyaya hombe iri apa oitwa Edmond Maunga mumusha uyu ndini mukuru wa Sara tamanga zvako shamwari ndini first born tamanga mumusha uyu nyaya hombe ndikunyanya kuona iriitika mumusha uyu baba wangu baba wangu ainamata chechi yepostori muning'ino wangu anonotedzera inini ainamata futi postori ini ndakambonamata wangu but ndakazoregedza mati chikuru vakashaika muning'ino wangu nababa wangu uyu muning'ino uyu ndotwere mumusha mwedu ndiye akasara akabata tsvimbo akagara sara pawana wemukadzi wakadzi wemuning'ina wangu vanhu ava baba namai nemuning'ina vaipinda postori. Saka nyaya hombe yakutsamwa vabereki inyaya yekuti vakasara vari mumusha mwevanhu vanonamata. Nyaya hombe vakasara mumusha mwevanhu vanonamata ipapo vakadhiraivha vakaita chitima chinodhiraivha kuisa vana musango zvakatsamwisa baba namai nevana vemuning'ina wangu nevakadzi vacho vaibva vaendesa kudondo. Saka baba nemuning'ina wangu vakatsamwa nekuti uyu wabheura vana uyu watadza kutungamira ipo vavo ndipo ndiri kuona pakatsamwa teresa ndiri kutaura nhoroondo nemusha mangu ndimi ere murikutaura kuti mutaura zvamakazwa kuvabatsiri pamutaura zvataura nababa wenyu makazvizwepi? Ava sekuru baba vachibuda achitaura kuti musha mangu wasvipa nemachira aiswa mumusha, kuti kana machira aiswa mumusha apa akaunzwa mumusha kuti mukadzi wake udaura pausha handinombozviziva vanongotaura kwandiri. Saka ndo zvazvatsamwisani mudzimu vana sekuru kuti aiwa musha wangu wasvipa. Zvimwe zvese zvikabuda hazvo izvi asi musha wadini wasvipa.
Saka akadriver ini handizozwisa kozi panapa tine mubatsira robatsira basi robatsira ari kuchechi handiti uyu wake mudzimai anga achida kubatsirwa handisi mabatsira ada kuita kwese kubatsirwa dare remusha wenyu idare remusha wenyu unokuenda kuchechi wokuenda kuchivanhu handiti nyaya mafambira panapa inogona kubatsirwa kuchechi inogona kubatsirwa kuchivanhu handiti imimi makunongedza uyu kuti arasika aisa chitima musango aisa wabeura wana bhozi mukadzi wake akaita machira une machira here mukadzi wake handiti ndo zvabva zvatoisa akarapira mumusha menyu anorapira musha imomo machira akaenda machira wanawo musha imomo saka akadriver sei kuti wakadrive vanhu musango vanochipopota vabereki vanopopota kuti zvabva kupi zvichitainamata takakusiyai muchinamata zvitendero zviri pamunhu ka vamwe vanotedza chechi vamwe vazotedza ndipo ndandingoonesa ita kuati muchakondibhita nyaya yekuti solution yeproblem yatiinayo nhasi isikanongedzi munhu kuti zvazvadai batsira aripo saka tidini saka tiri pano pamusoro ichakanepane ndikuona hangu kuti maonere ndikuona pange kuti inini ndaona muningi naadaidza kare chizi paita dambudziko apo wandingi namaona kuendwa saka ndakanangisawo ndikana kuti ngatirenge ndamhanya ndanga ndamboona bhuzi ndandiri hangu kubasa ndasvika kuti no pasi paita dambudziko saka famba sei okay sure sekuri kuti batsira ende midzimu iri kutaura ngeyemusha medu saka hamuzobaiwa bhazi inini ndini ndakamusangana kuti ndakazochayawo munhu mushango saka kana kuti ingataurirwawo dambudziko ndasingatozivi kuti munhu iye uri kufuka kwandiri so zviri kutaurwa uko kuna bamunini baba munini angagwanawo kuti zvaasi kuziva iye kuti haasi kuziva kuti nanga iruzi yako yapaumapa ichiita zveinoita kana asi kuzviziva ba iye anga arumwe anga agona kuti ateerere wari kuziva wacho kuti ndochifamba ngepapi kuti ndibatsirikane pamwe nemhuri ndozvinachifunga pamwe bamunini ndo zvachaita saka ndaakuona wakuno apa uyezve ndiri kuona kazongoramba zvakakakaridzana kudai saka ndachikukumbira kuti bamunini ino makwanisa here kuti tigadzise mhuri hatina kugara zvakanaka nyaya chaicha nyaya chaicha kunditi apa nyaya chaichaiyo dzekuzi pane machira kuti mazopatawa nyaya yemachira handirika kozozi mune ngozi irimwe yataurwa yemukomana yekupedzira kurwa handirika kuraya mombe yapati ndini mukomana wacho so urongwa huripo ngekuti isusu tiunganidza mari tiite sei tiende kogadzisa problem iyoyi saka apa ndobva kuchita kukakawadzana kuti nini machira muri kushandisa machira handichazivi machira kuti wari kuashandisa sei ende uyezve inini ndini munhu wakazi ndii ndakauraya munhu wacho inini ndakuzi kumba kwake uyu kune bhotoro ririko inini ndisingazvizivi zviri kufamba sei inini ndasina iye hangu nazvo izvozvo chendandikuda inini ndechekuti itagona kuona mari iyoyo ndikase dambudziko zvokuti kune zvakati nezvakati apa nguva dzine dzandina nguva yacho asizwai pane pamusiri kutaura bhotoro razobuda mushandi aenda kogara pamba pemurumo handiti aibva aisa mvuri mui mubhotoro problem yange yairi yei kumasure yakati bvuri rizobude what was the problem because munhu asina kunoshanda pamba pemunhuka panga paine nyaya ida uyu papasina nyaya saka nyaya yebhotoroka yauyakumashure nyaya yemukadzi wazorapa iyi yemajira iyi yauyakumashure what is your problem imimi dai mukadzi uyu asina machira aya hamuna problem ba hamuna pane dambudziko ngepekuti saka problem imine ndendekuti mukadzi uyu uri uroya handiti uri udini nemachira machira arisenzei uri urapa hai vaanakana nemunhu womubaa wati arapa zviro zvichikundoda saka kwabva atorwa zvekuti tikatoti sisi muchedu wamira hatina kugara mbomira tinotsvaga problem so that mambo unobatsira kuadresa problem mukasataura problem ka munotaura maincident amuri kutaura tunhu tunoitika muupenyu handiti kuti ndingati wamwana menyu munene madumwa mumahomo mambotsvagaraki wambodiwa ati zvinhu zvichibharira handiti tikati isisi tibatsirwe problem kuti mumusha medu
iwe une problem yautaura yako ito personal yekuti iwewe pane zvakaitika handiti unotobatsirwa as a person handiti ndezvako zvekuti wakazopindira pawakapindira unotobatsirwa iwe wakadaro zvinogona kubatira dzinza yes tiri kubatsira machira apinda mumusha iproblem iyi machira ekurapa mumusha musikarapwiba anogona kukonzera kuti mese musagare zvakanaka baimimi kana ari muroi kanga atoroza mukadzi machira akaya nawo ngeekunyepa utori muroi wabatsirwa kuti shairo uroi ridini ridzingwe machira apiswe munhu odzokeswa odzoswa machira kumusha kwakanditi because kwati ndo problem yeduka handii kuti mutaura chokwadi bai you are not saying the truth taurai nyaya yenyu chaichira ndeyenyaya maunga taurai nyaya yenyu usawandirane ma Ila pamusoro. Maine maunga. Ndinoda vazenyu muzikano nekwamabhoti ndimani. Kuti maine maunga patino wakadzifuwa problem yakanetsa mwana akakubudirwa ndiye akakutonga wakuda kutomonywa kusvikira wazoenda aibudirwa nei aibudirwa ndisekuru sekuru mudzimu unochengeta haisi ingozwa musai kuno kuita ula madhirama asina basa imbomira munhu unonzi sekuru akabara wana hamonyi mwana ruzwa mudzimu ukabuda unorongera mhuri apo muri kutadza iwewe gadzirisapo ndibaba uri kutorera vanhu vakezvo ngozi ikauya inogona kubvumburudza vanhu because inomonya saka munofanira kusiwa that difference atiti kuti katoa mudzimu wemusha unowu uri kuda kuti utaure nemhuri mese munogara pasi motozi iwewe uri kushaisha apo iwe uri kugona apo tatomubike mhamba yakati ndinge achiita chakati munorongerwa nababa saka musa sekuru nemaunga haafi akamonya mwana wake unomonyera chii ndokubata musati maenda mberi nekunyepa mukanditi ngozi yaida umonya ndokandati baba udzizo hamonya wanake zvaitaura zvaitaura mwana waiti ndini sekuru mangu ndashatirwa ngemachira aiswa mumusha mandiisa kukona kuita mudzimu wangu pai kukona ini ndiri mumusha ndichiba majira ngaende korapirepi musha kwavo zvakataurika ine zvakomana wakazi ngaende korapirepi wakazvizwa here iwewe muti mukadzi haana kuziba ngaende korapira kumusha kwake wakazvizwa here ini handina kuzwa pokuti bangaende kudini ngaende korapira kumusha kwake pakazi achibva azoti inini mandiisa kukona saka ndo pakazodaidzwa sekuru kuti wauye kobatsira nyaya idzi amoti mandiisa kukona maisa mudzimu wenyu pamberi wangu mandiisa ndaakukona ndo zvandakabvura uzwa aibva azopedzisira musi wekupedzisira chaivo chaivo achibva abvunzwa futi mwana atosvikirwa futi natezvara wake wanga watorima wachidzidziswa kuti kwao machira aya iwo waridziwe machira wakabvunzwa kuti machira enyu zvaarambwa munomu tipise iwo bva wabvunza sekuru kuti taakupisa sekuru akati machira haapiswi vaane honzwa munoenda koita zvemafunga nawo asi musha muno vachizwa kuti adini kuti mandakabvira uzwa ipopapo alright saka machira aripi machira iwe machira manje kazokachiitika nditi kana ndati zvara wadaidzwa hauzotaura kune machira unodiswedza tiri kutaura kune machira aripi akatopiswa asi kwakazi asapiswe chipisirwe chacho ngechekuti uyu sekuru akati machira ayo musashamisike bange ropa raapa machira mwana wangu watsurwa alibva ndapukuta ngemachira aya iwewe uyu n'anga once wakadaona ngabe kulonga zvakwacha ungazvibva ndidabva kulonga kwako kwese ungachitike ndingakunyisi zvine maaudio zvese izwai machira akazotsva iwo azi musapisa nditi
mumasire mekuti n'anga yanga yataura kuti musashandisike bange machira uyu ngeropa ripa machira chemumusha chakati machira asagara handiti sekuru wemumusha wakati machira aya asasenze muno handiti ndozvakataurwa ngaadzoke kana mudzimai wako afuka kuda kushanda nemachira aya tinoshanda ari kumba kwani zvakazotaurika mumasure zvese izvozvo atotsva vakatonga atokokumbirana zvakazotaurwa machira atsva here mira paitika nyaya dzese hama dzemukadzi wako dzadziripo takatoadaidza because kana hama dzemukadzi wako dzadziripo dzakaudziwa kuti shavira rindi kumusha kwako ndo vanofanira kunga nhasi wakutora panapa shavira takapisa takatora because hamuna kutora asi makapisa kana makapisa machira saka ndizviti hakuna kwamakaendesa shavira munati wari simukairamo ndati shavira akaenda here kumusha kwako apindura izvi yatinayo pasiripo tirikutaura ndokuda hama dzemukadzi Musoro wemabondasi. Ini ndiri muridzi wemachira. Ndorudo manjani. Ndiri muridzi wemachira. Machira aya ataudza. Takaendesa shuwa kwakwazi ndaende kumba kwemusoro. Takatakura machira ndikaenda nawo. Machira chakazoita kuti inini ndipise. Takaona pavakataura kuti majira ane ropa, ndakasvika shuwa vanogara majira pandaona aine ropa. Ini ndakangozwa kubatikana ndikati ndikatakura ropa here rekuendesa kumusha kwedu, anotakurwa kuenda kumusha kwedu aine ropa here, anga akachena. Ndakatakura majira kuendesa kumusha kwedu akadii akachena. Handadzi yangu ikati ropa ngaripararire pamusha paro paisiwa machira. imwe ndime mudzimai woyu saka wakapisa ndimi Wakapisa ndimi. Ndakafonera handadzi yangu ndikati onokone maunga andimi akapisa machira tuwirirana era munhu akapisa machira ekumusha kwani saka ihonzwa here mumusha menyu kana munhu akapisa machira ekumba kwawo zvinouya kumba kwenyu here imimi animukona kugadzira maissues kwatinoita kuti tinotora munyaya yemachira ekumba kwawaridzika mozviita ishi mumusha menyu ndiyo akauya nemachira ndiyo akaapisa saka can we say we have an issue nenyaya yemachira as a family yokane maunga taura problem yenyu isiri machira uyu unopedzana nemidzimu yake mukadzi bhozi ndiye akaapisa ndiye aida kuasenzesa kana iri honzo anodzoka kumusha kwani wake saka nyaya yemachira then uyu uraya munhu uyu une yako nyaya yake apa semhuri manje pamusoro iyi mafuta nyaya yamukoma takatogara atoyo nemaunga patakayapedza nyaya idzi pakabuda nyaya yamukoma takatogara semhuri tikati ngatiunganizei mari tiende kobatsirana kuti tigadzirise dambudziko riri apa asi pachaunganidzwa mari painokwana ndo pachabviswa mabhodhoro akatsipikwa ibvuri riri mukati memusha inyaya yehwane nyaya yemuchindo kana nyaya yemabhodhoro nyaya yemabhodhoro ndiye mushando wemuchindo nyaya yakatanga kubuda yakamira yega kuti isisu tichadine nyaya yebhodhoro riri kutaurwa usaibatanidze nyaya yemunhu uyu iwe mati contribution yemari yaapapi kuti mubatsire asi uyu maapapi nenyaya iwe utanyaya yemabhodhoro semusha tiri kuunganidza mari saka ichakangomira aisabatsira zati ichakangomira ichakangomira pati imhepoke saka ingozi nomusha menyu ingozi yamusiri kuvatenda hamusi kuvatenda nyaya dzemabhodhoro dzemaudara dzitori nani pane nyaya yemunhu hamusi kuvatenda ngozi yamunoziva ngozi yamunoziva hamusi kuvatenda hamusi kukontribhuta mari makuda nyaya dzemachira nemabhodhoro asi neine machira ane mutoro bhodhoro rine mutoro ruzviona nyaya yacho pane pandanda kutanga kutaura pakazobuda ngozi kakwava kumberi asi pakanzi bamunini uyu ane munhu akauya naye mukati memusha aizviti ndiri madzibaba
madzibaba uyu achigara pamusha apa akaona kuti mukati memusha muno mune ngozi irimo, ndo paakatora mabhodhoro ake mairi obva aisa mushonga mumabhodhoro imomo obva atsipika, akatora kamuti kakadai akacherera pasaidi pemabhodhoro ipapo, akatora imwe hoko akapfekera aiwa zvaitobuda munhu uri biko munhu yeyo kumabhodhoro uyu ndiye unopindura uripi ukambokasotoenda kare kare amene utoripi hatitozinde kwatoripi wakanga kwakanga asimushandiba asi kuti ndakanga ndatomuti wenini chitombo ndichengeterawo pai paumba asi kuti bauti kuangada kupiwa peiba asi izwa izvi ini ndozora pakuti munhu ukatora ere vhuri riri kutenderera orisa mubhodhoro pamba pasiri pake pa uruzwa munhu uri kupfuura pamba wamutichengeta papa pangu ndizvo opesera atorera pamabvuri ari kuwaisa mumabhodhoro pamba pasiri pake pa imimi zvosara zvotokubatai imimi ingoitai nyaya iyiwo vakomana haisi kubuda pachena, haisi kubuda sekuru waende sekuru asozoenda kudhara ndakuzwa uzoenda saka uri kuti taura nyaya kuti Ifremu ndinoti pamusoro ichakamira because why Ifremu ke pamusoro ichakamira nyaya inenge iri kunetsa inini ndakazwisisawo pakuzwawo pachimiro chetai atenda matare aitika nhau yakataurika inhau yemazita 1 nechi2 inyaya yemachira yechi2 yacho yechitatu inyaya yengozi yakataurika ndo nyaya dzainetsa dziri nhatu kuti mazita evanhu vakanyorwa aida kunyorwa chii ndo chaida kubvunza vanhu kuti vazive kuti zvakadini kuti pakazobvunzwa kuti makadaidza ani wacho wakazi ndakafonerwa kuti inini ndidini ndimuye kuvatenda munhu wairwara hapana munhu wakadimba wakauya izwa mubvunzo wangu iriri uri kubvunza imimi muri kubvunza munhu mupenyu kuti mazita waida kumadii musingatibvunzi mweya kuti mweya munhu akatora mazita uyu mazita akaisepi akanga ada kuitei nawo muudziwa ko muri kubvunza futi munhu wamunhu ndiye akanyora ati wai muri kungodziwa munhu akanyora mazita asi musingatauriri kuti intention yake kunga achiona mazita ndii angada kumadii asi ndozvanobvunza kauti anofanira kunga kutaura nyaya iyoyo ndiani sekuru handiti kana ari ari kubuda sekuru pamhurika achitaura pamhuri ndiye anofanira kunga kutaura pamhuri kuti iwewe wakanyora mazita iyoyo ukadai nemazita ukadai nemazita ukadai nemazita izvi zvawakaita nemazita izvi ndo zvazvokonzera kuti mhuri idai uzana munhu wamutotika imi mune mweya wekutaura auzokubatsira asi mweya wekutaura haune zvauri kubatsira mambobvunza munhu mupenyu asi mweya ndiyo munhu ndaka ndokubvunza asi mweya unonyepa kwamuri sekuru utomboya kwamuri asi akuti mubvunza pauti sekuru ko mazita akanyorwa sekuru kutaurira kuti mazita akanyorwa akaiswepi kana kuti akanga achishandei because imi munongobvunza kuti mazita akanyorwa mazita imi pfungwa yenyaka iri kuti mazita ndei pfungwa yenyaka iri kuti mazita akanyorwa ndi munhu wese akanyorwa zita raufa ada kufa ndo yakanyenyu saka imi nyaya yenyu wai kana musiri nyaya yekusvika rufu saka interest yenyu yemazita iri pari ipapa ndizvo zviyangwana kuti akabvunza here yechi2 inhau yengozi zvinhu zviri kunetsa mumusha kuti anhu anenge amwe ari kufa amwe achiita zvine zvichinai baba ndo pane nyaya yangu nemi nyaya hombe kuti muri kunokonsentrata nechinhu mazita asi muri kuzwa kuti pane ngozi iripo yekuziva but hamuzi kuita chinhu nengozi iyi hamukuziva sei mukuenda kokonsentrata nemazita sei musikakonsentrati nengozi yamukuziva ngozi mweya unogona kuuraya vanhu
Saka sei takarelaxa. Sei tungofunga kuti mazita akatorwa ndiwo ari kuurayiwa zvasikurayimo. Ngozi inokuziya sei makaponda mu. Kana kuti machira akapinda mumusha ndiwo ari kuurayiwa. Machira akapinda mumusha handi mumusha menyu. Machira makaramba. Muriziva vatora machira. Handi makapisa machira. Saka izvo machira iwo chamupfinyira kufunga kuti musha menyu ari kukonzeresa chii. Iyo akapiswa nemudzi wavo. Imi mukaramba shariro romusha imomo. Nyaya yasara inoita yekuti inofanira kuperesa inhawe itozi ndo yasara. Makutaura manje. Kuti iyo makutaura manje. Ndozvura mutendera kwamutenda kwese Machira ngozi ngaigadziriswe. Sei muri kuitemba ngozi kuti haiurayi? Sei muri kumboitemba ngozi kuti haiurayi? Sei muri kuitemba? Because kuitemba kwenyika nekuti hamusi kutora nezvayo. Hamusi kuona nga chinhu chinotyisa. Hamusi kuitreata sengozi. Ngodema muri kuitreata sengozi. Paifanira paine kamuka agency so. Kamuka agency kanoratidza kuti iyi nyaya ingatiipedzei. Ipo papo pane nhau yekuti anhu pakasungwa jira raizvo anhu timirire kuti tizoende koripa. Ndo papo pauyenyaya kuno. Anhu ari muurongwa wekuti paunganidze mari. Ndo papo paunzwe nyaya kupi. Apa ndiyabvunzwa kana pana kana sendi. Handingazoziva kuti zvazvakanaka. Urongwa yengozi pane mari yekuripa. Pane mari yekuripa. Izvizvo iye mukoma akabvisa $50. $50. Kuda kuripa mombe 15. Hazvina mwedzi. Hazvisati zvava nemwedzi. Zvomuda kuripa makambodziwa here kuti muda uripa chii? Ngozi yati yakataura here kuti muda uripa chakati? Ngozi sekuru vakati mari yemunofanira kuunganidza kuti tiende kootanga kugadzirisa ngozi. Munofanira kuunganidza mari inobva pa 2,000 to 3,000. Tochienda kootanga tiri papa. Ngozi haizi chakotanga. Ngozi kana yatobuda. Yakutotaura zvairi kuda. Imi motoripa. Zvekuti azikati motange tiri pa 3,000. Aruchaja iwo kutanga kusvika pa 3,000 ndiani? Ari kuchaja kuti ndamwena ndi 2,000 to 3,000 ndiani? Makazvizipi? Merai munhu wanidetail. Tati ari kuchaja kuti tuga ndimwene 2,000 to 3,000 ndiani? Ndiba munhu zvakaboma. Ndati sekuru pataka sekuru upi? Sekuru wakagara apa. Sekuru haisi ngozi ba. Sekuru ari kubatsira yengozi. Ngatite zvinhu zvinoratidza kuti tinoziva kwati kwenu. Anzo. Sekuru mamudaidza kuti akubatsirei. Nenyaya yengozi iri mushamani. Asi sekuru handiyo ngozi ba. Sekuru chanokwanisa kuita kukubatsira kuti ngozi itaura. Kana ngozi yataura yotaura kuti ndine nhingi ndakaurawo zvakati. Kana zvakuripwa ndiri kuda zvakati nezvakati. Hamusati. Saka musati matanga pa. Taura tizo. Kukanganwa padani. Mukomana mwana wapamire utanga. Ndiye akataura nyaya yengozi. Paakataura nyaya yengozi akati ndichataura zvandinoda kana ndapinda mukati memusha. Saka wakapinda here mumusha? Hasati apinda. Saka hamusati mane zvimuziya. Saka chamugadzira 3,000 mugadzira 3,000 kuenda Makaizwa. Muruziya kwekuendesa here zvinhu zvakini. Murikuedza mari yekuendepi? Muda kubhadharepi? Wakati munotora mudzimai wangu. Ngozi kana yauya inotaura zita rayo nekurava kwaakaita. Ataura zita rake nekurava kwaakaita nezvo ari kuda kuripwa nazvo nemuripiro wacho zvese pamunotosheya. Zita akataura nekwaanobva akataura zvikazi muchaperekedzwa nemudzimai wangu. Mudzimai wacho uripi? Ari kwashamba. Saka imi hamusi kudaba kubhadhara. Ngozi mukasi yaifanira kunge ari panapa. Mutenda nemajira asinei nemiba.
mukadzi chaichai une nyaya yengozi iri kunetsai aifanira kunge ari panapa. Mirai. Tinokuisai muoto. Tinoda kuti tifambe nechiri 1 muri kupedzera misewe kumakungu. Munozwa? Muri kupedzera misewe kupi? Asi shiri chaidzo dzichauya. Ndozvamukuita. Shiri chaidzo dzichadii? Dzichauya. Endai mopedze ngozi iyo yataura nemi, yamuri kuziva nezita, yamuri kuziva nezvairi kuda. Pedzai nechii? Nengozi iyoyo musati mabata tumwe. Munozwa? Sekuru vakakuvhurira here gwanzi. Ndo basa rake sekuru kukuvhurira ichi gwanzi. Akakuvhurira gwanzi akakuratidza kuti gwanzi rakadai. Imitsve. Mataura kuti sekuru baba shaya, sekuru baba, sekuru yomusha. Anditi wadhonzwa kwanga rakauya akataura. Sekuru hana mhinduro apa. Anga kutobvunzwa mubvunzo. Kuti uratidza kuti hazoziva. Ngozi ranga kuti mubvunze kuti mazita akanyora ngei. Ini hazoziva. Takandofanana. Ndaifunga sekuru paadhonzwa kaenda chiuya. Aifanira kutaura kuti mwana wangu uyu wakanyora mazita. Ningi akaita zvakati nemazita. Mazita iwayo ari kuraya mhuri yangu pakuti ari kushandiswa zvakati nezvakati. Zvoenda kugadzira. Zvino kana sekuru wauya wakubva ari kubvunzwa kuti iwe mazita havasiyane. Mukuona zvandikuedza kutaura. Sekuru mudzimu wemusha. Basa rasekuru kuchengetedza musha. Munozwa? Sekuru kana atouya anouya pano zvinhu zvashata. Ukazwa kuti midzimu yako yakasimba, ndisekuru unotaura kuti midzimu yako yakadii? Yakasimba. Zvino kana sekuru wouyawo woti mapepani, ubvunze mapepani. Sekuru kunofanira kuya nesolution. Sekuru unofanira kuya nechii? Saka nduti inini ngatimbomire nyaya yemachira. Nyaya yemachira handisi kuona yauraya munhu mumusha menyu. Mumusha menyu chaimo machira asati auraya munhu. Ndochekutanga. Asi chiitai dare nanatezvara. Mutiwataura kuti vatezvara kumusha kwenyu kune shauri yenyu rumudiwa musha kwani. Mai wedu. Isusu musha redu hatisi rudiri. Hatisi kurida. Zvoita official kuti hatisi kudii? Hatisi kudiwa. Shauri rodzoka kumusha kwaro kana kuti robviswa pamukadzi wenyu roiswa pane umwe kumusha. Kuti mukadzi wodzoka neshai rake kumusha kwake. Kana murume wacho aramba. Muhamazoda dambudziko rechi reshawi rekumusha kwana mbuya madii mapedza. Because mutore neimwe mhosva ka. Kuti munopisa machira sei. Machira anatezva ropisirwa musha menyu. Machira anatezvara opisirwa musha menyu. Akuvunza ndati ndizvo here chiwaro chake kuti machira anatezvara opisirwa mumusha menyu. Apisirwa futi mumusha menyu ari kupiswa nemunhu wani, imi mwana samusha musikazivi. Because kana pachitaura zvamachira izvi panodembeterwa, panokumbirwa, panoita sei zvakawanda.
ko kana akakumbira rupisa machira yake kuti zvirume zviri munoga zvipere ndiwane rugare unopera ko kakanyorwa kuti akadembetera kuti Kefas ndiye anotarisira kuti ndigare zvakanaka mumusha umu shawiri ndiye ari kuramba shawiri mumusha umu ngaapfuure modi shawi hanzi renyu ngariende kumusha kwari kwarinodi nepunosinja kwayo handizvatutwa saka tiri nyaya chii yeshai musati yakatopera haina kupera igadzirisei inyase kupera haisati yapera panyaya yeshai ngaiite sei ngaipere zvakanaka zvisina kuhandirana nyaya muri taura yekuti haisati zvapera baichokwadi because kana iwo mainini vedu avo mudzimai wabamuni unototaura kuti warifunga kuti zvinopera zvifi zvakapera pa because petakasiyirana pacho pekuti machira achange ari kudzota dzinza rekwavo tautotanga uchizwawo zvinezvi kuti akazopisiwa mumusha medu zvezvo tisikatozivi but kana zvakubataika mistake yomakaita pavakatorwa nenyaya yamachira manga musikafanira kusiya machira ari kutenderera kana urara hope maifanira kunga makatotuma delegation yaenda nemunhu machira pamberi muchi mumashure munhu anozosera chii waifanira kuziva zvekuita nemachira awo ndio akatsezvara asi zvabuda mushamani saka tichifamba nemudzimu uchitaura kuti zvakadai ngazvisaitweba vamunini manje waichiti hakuna mudzimu wakadaro saka ndopetaibva tashaya simba rekuti izvo zviri kubva kubuda pachena wani izvai zvekutaura baba zvandiri kuramba baba ngezvekuti mudzimu wemama unofamba nawo ndingati sekuru aifanira kunge akupai direction yekuti wanangu chinhu izvi zvakashata mumusha mumwezvo chiitai so dzoserai zviri kuchakwana zvino sekuru mukutaura make anoratidza kuti sekuru is also clueless kuti todii nemachira iwa akamukona chakati muchiraramba chienderera musha menyu because papasina direction yekuti woitwa sei ivi nyamenya kupisa wacho kuti machira emudzimu haapiswi nyangwe tsvimbo dzemudzimu hadzipiswi yangu chaiyo tsvimbo iyi haisi yemudzimu bai asi haipiswi bai ukatoipisa unosakana nazo habedu kuti zvii zviri musoro imu asi ukatoipisa unosakana nazo amene hako ndozi ndatoziviwo kuti inei masvimbo iyi asi haisi yechii handisi mudzimu bai asi zvandiri nazvo ngezvemurese kwakutasa zviri mutsvimbo iyoyi ndo zvinondichengetedza asi kuti zvoti zviri kundichengetedza ngezvipi zvacho handizvi asi ndo zvati zvirimo zvinondichengetedza mune masoja amwari saka ukatora masoja ukaenda kuapisa iwewe wapisa masoja ndiwopedzera nemasoja ndo zvandiri kutaura ichi zvapakaita kuti kutora tsvimbo yangu yekwamutasa moenda kuipisa kwanyapa nemaunga hakugarikiba kwane maunga akaona kuti tsvimbo yawarashumba moenda kuipisa kumusha kwazanyeri hazviiti saka tiri kuti pamwe pacho mamwe mashortcut atiri kuita kuchiwanhu hakudi chii hakudi shortcut hakudi mashortcut kuchiwanhu kunoda chiiba itai zvinhu negwara muzvipedza chamapedza moenda pane chimwe mupedza moenda chimwe hamubati ichi musiya chiri half cooked moenda kubata chimwe musiya chiri half cooked moenda kubata chimwe musiya chiri half cooked no handizvo pedzai chapera mozoti muzvarai ini ndikuda kutaura panyaya yekuti bondi vazoya vataure nyaya iyi inyaya
violence yakaitika pamusha. Sekuru nganga vakarovani, vakarova Maoneki. Uyezve nyaya yekuti mwana wangu haana kukwanisa kutora strategy yaifanirwa kuteedzwa pakabudirwa muzukuru. Aifanirwa kudai akatanga aunganidza vanhu vemusha nyika isati yanzwa asati aedzani sekuru kuti vauye vazosimudza zviri musha. Vana baba vogara pasi, mudzimu wotaura woronga zvauri kuda, vanhu vese vasati vaita sei, vasati vazvinzwa. Saka iye akabva ano, vana baba vakazouya, iye vanokupura vakazouya n'anga yatowawo. Ava vatu vavo ndo pakazouya vana baba vari ngototukwa kuti vakataenda kuonawo ndatodaidzwa sekuru vapano. Iye akagonda kuonawo ndadaidzwa sekuru vapano. Chimwe chechipirizve pakabatwa dare rekuzi mumusha munomu mune ngozi, uye akauraya hosha. Sekuru ava havana kuribata. Rakabara hapa nemwana ari kuMozambique. Ndiye akazoita kuti ava vazive vaitobvunzawo ndichitovatera ndakagara padipo vachiti ari kunzi akaita mukadzi nekuda mombe. Vasiri kutoziva sekuru. Apa ndo pavakazonyatsa kubvunzisa nyaya iyi kwakuzotora nyaya iya uchiita kuti ndivo vaiita sei, ndivo vaibata. Asi nyaya yataurwa nemwana ari mumusha achiti auyu akarova munhu achiti rini ndine vana vakawanda ndokupa mukadzi. Vakarova munhu baba ashandiwa achiti ndokupa mukadzi. Saka paibudirwa mwana uyu vakaita zvekuhaka kuchiporofita. Haana kubuda achibudirwa semudzimu. Akaita zvekuhaka achihaka iri ngozi. Achitaura kuti ini wewe wakati uri kundipa mukadzi wako, saka mukadzi wangu uri kundibata kunzi. Ndikuda mukadzi wawakandiwimbisa. Saka zvese zvavakazosara vakuita kutora jira vachisungira kuti tangosungira ngozi yogara mubaba Maonini apa. Ngozi yakauraya vana uyu yoenda kogara mubamwe umwe munhu. Ini ndinoona zvine kakurema mukadzi. Ndozvijira ririko rakasungwa. Rakazi ngarigare mudhainingi, hamufaniri kuiswa mvura yemunamato mudhainingi imomo. Aiwa, ndakambona ndudo. Mune nyaya Mimi andika. Kana jira rire ngozi yeuyu. Rinoenda kugara kumba kweuyu. Sei, rinoenda kosunga risomba mu. Uyu ndiani asi uyu murudzwa kuti murukiretera munhu uyu problem. Muruda kuti pane munhu aigarapo. Aiwa, totibatsira. Kuti alright, jira ramakasunga kumba kwenyu. Jira ramakasunga. Mukaenda kumba kweuyu nderei? Mai vimwe vataura kumberi kwenyaya, nyaya yanga yatopera pakazobuda riri kudhaini kweuyu waramakasunga. Bamunini wakanzi iwewe ndiwe wakatsipika ngozi mukati memusha umu. Ngozi ipi? Akauraya munhu iro. Ayo, vazi munhu wakadaidza ndiye akacherera mabhodhoro akaona kuti mukati memusha mune ngozi. Kucherera mabhodhoro haisi ngozi ba. Hakusi kuuraya munhu. Ngozi chinozi ngozi murizvise. Ndikacherera mabhodhoro enini haisi ngozi ba. Ngozi kuuraya chi munhu. Akauraya ndiani mushabiki? Aisa bhodhoro ndiye waane nyaya manje komuurayi. Komuurayi wamunoziva sei musi kuenda. Mama akamunhu imi mauti pangidza imwe picture kuenda kunoda. Kana mutora jira ivi, alright, rekugarisa kumba kweuyu ndeni. Saka ngatiendese kumba kwakwewo. Ngatimuendese, ngatitenderere jira iri. Timboriisawo kumba kwako. Wakuramba manjidika. Chamusuka chatumubvunza chiri very simple chamunofanira kupindura ndechekuti imimi semhuri makawirirana kuti muri kusunga jira handiti kokuendesa kogarisa jira iri mudhainingi momwe murume kumba kwayo vanhu vachimisa. Asi ndinofunga kuti imimi pamakaenda kurisunga muchisa mumba makati jira riri kusungei mumba mukuyo. Azampindi chiporofiti ba. Chiporofiti chine basa rei. Ini mubvunzo wangu uri pekuti makati muri kusunga ngozi. Muri kusunga ngozi ipi? Uyu asina kurema. Pindurai zvetakamirira. Apindire pamwe. Uyichipombirai. Uyana problem. Ngozi yake inyaya yekuiziya. Ichida kuziva kuti isusu iri kungozi ndeipi yamakasungira machira mukaisa mudhainingi make mukati haitodi kana salt kana mukostori kana mvura. Ngeipi? Pindurai zvetakamirira. Ngozi yakaiparwa nayo. Unoendesa. Ini kupindura zvakabuda
uedza kutaura chinhu very simple. Machira akasunga chii ngozi. Handiti tochiti machira kana akasunga ngozi, akasunga ngozi ipi yamuri kuenda kusiya jira iri romudhairimbe uyu? Because kana muri kuti imimi iri kusunga ngozi, muri kuti imimi ngozi yeuyu ndega, uyu kune imwe yeuyu ndega, ngozi imbiri. Because hamungatori ngozi yeuyu kuisungira mubambe uyu, kurasirira munurasirira munhu ngozi siri yake. Mira iyo chiri nganga here kana kuti wabuda mumwe ngozi sisi kana akapfeka wakadai tukuri spect kana wabuda wabuda kana wabuda chizwe shamwari chatinoda kuti chizwe shamwari toda kuzwa kuti iwewe handiti ndiwo akasunga jira. Handisi ndakasunga jira rakasunga midzimu. Toda kuvhunza izwa, toda kuti tizwe kuti izwa mauya midzimu miviri une wako iwewe mudzimu nasekuru wemushimwetu iwewe nasekuru akasunga jira ndiani? Ndisekuru. Saka sekuru akasunga jira achiti ari kurisungirei kuisa mumba mukuyu? Wakawira na vanene mawu. kuirana kwende unofana kuirana neuchi pane mwana wakapa ndiye akabudirwa nenhau. Ndinotsigira pataura mai uchibudirwa nenhau iyi tauya mudare nekuti tiri paprocess yekuti nhau dzipere ende dzisati dzapera nhau dzimomushe mukwane mangu. Abudirwa mwana wachisvika patagadzira uchibudirwa yapinda ingozi. Handizve yapinda ingozi mwana unonzi wakataura zvakawanda zvakawandisisa mumusha. Handizve inge ndichakagara right last minute manje tachigara ndamunhu manje mwana akaramba achinare. Mwana uyu haana kukwanisa kuuya panapa, ari kuMozambique right. Mwana uyu uchitaura pamusoro pengozi, ngozi inonzi yakaitwa neuyu hanzi zvimomberi yekuti kuti sese handizve ari kunarita ndatopedza mabasa angu ndatogara ndakutevera right. Ndo paya pakanzi pada kukumbirirwa pamusoro pebhotoro rokutaura handizve bhotoro rokutaura rakaitwa nemuprofita mhene metsi dzavo dzavakaitana nababa nemhuri yavo pamusha pavo vachigara nemuprofita kuti wamwari kupingei kanzi yakasungwa pane chinhu chakasungwa kumusoro handiti nekuzasi handizve vachaiswa mubhotoro vachaiswa pai baba vakabvuma vakati ichokwadi zvinhu zvakadini zvakaitika. Anga ari kutaura nyaya yekuti bhodho rakasungwa kumusoro rikazodai zvadai ndiani? Ndiye mandikomana akuti akadi bhotoro rimuritsa ipapa rariripi bhodho rakabuda here? Bhodho rakabuda here? Mwana uyu wakabudirwa kudaro akati bhotoro rakachererwa handizve. Asi izvozvo handisi kukwanisa kuti nditaure zvandinoda kuti nditaure. Musi panobuda sara chakabuda zvakataurwa zvinhu zvakataurwa ipapapo zvinzi handisi kukwanisa kuti nditaure zvakawanda. Saka pada kuti imimi sekuru pakuchitaura ini chisiya matigadzirira pakumbirirwa apa kuita kuti tiregedze kukanganisika mumusha. Todini ndikane zvangu zvanoshandisa nezvizvi tiutendera naye. Imimi makazi mukumbirire chii? Muri hani? Ndopata nyaya ipapo makazi imimi mukumbirire chii? Kugadzira handizve kugadzira kuti tiregedze kuita honzwa pakati. Saka mabuda kugadzira chii? Mari. Haungatigadzira mari hanzi mukabvisa bhotoro iri rakachererwa ndine ukasha zvokuti mukarivhura bhotoro rero chamubatira chatiteta. Saka mbondisei ndakadaro mundiite sei mutsvage mari. Ndiana ida zvamutaura zveikutaura guys yanga iri zevotamba kwatari yanga iri komboseri yamamunyora ndiyo yaita yazi pakati neredpen ndiyo yazi meaningless. hazvitauri chii kana pokwa zeri zvirudhonza because kutoa kuti bhodhoro riri apa
raiswa neuyu asina kuuraya ari kuzi mukarivhura munhu wakaita tetete chimbotangai matsvaka mari maane mari mozorivhura. Munhu ari kuisa bhodhoro rengozi isiri yake munoita tetete wei? Mari yokutsvaga ndei? Bhodhoro racho riripi? Saka muri kutaura nyaya iyi bhodhoro rakanzi harisimuki apa riripo here? Imimi sekuru izwai, imimi sekuru sasekuru unoziva kupinga zviro. Ani muri kutora kuti makadhivhitwa here? Saka maizvika kuita tetete sei kana musina kudhivhitwa? Saka makati mimi musavhure bhodhoro mukarivhura munoita tetete kubva marekera kurivhura uizesei kuti makarikambezera sekuru makazoro izwai sekuru midzimu yemisha yakakuti imirai ndeipi? waibudirwa mwana wacho waibudirwa nechinhu. Saka mukuru ndiani mwana ari kubudirwa nasekuru? Mune vanhu vangana vari kubudirwa musha munhu wese unobudirwa pakadai musha ndiani mwana kana sekuru? Ari kutonga musha womwana vari kubudirwa ndiani? Ini ndiri sawira kandasvika. Aiwa sawira una nyaya. Asi izwa sawira izwa sawira. Ndati sawira iwo hauna nyaya. Asi ndati sawira wasvika mumusha ukamutasa iwe. Pana sekuru ari kubudirwa nemwana. Wari kubuda. Unoteerera. Ari in control wemusha ndiani? Ndisekuru muti. Saka sei mutaura kuti mukuteerera zvemwana? Mwana ndo. Mwana uyu. Atozve bhodhoro rasekuru. Mwana ka. Abudirwa nemunhu akafa. Munhu akafa ndiye akutaura kuti ngondimisai. Akafa wacho ndiani ari kutaura? Akarohwa wacho. Saka anoenda komiswa kumba kweuyu sei? asingazvi kumba kwakaorewa uyu mukona izwai sekuru izwai bambu izwai bambu hatina timanyika izwai bambu plus uyu wakachama pane kakurwana kakaita vatichiva maini wakarovai kune mubatsiri anorova here sekuru sekuru muteerera imimi mumirai mai ise tiri kuteerera ndiro takagadzikwa namambo panapa kuti titeerere zvamunodini hanzi pane munhu akarohwa handiti avakarova vari mubatsiri here kana vakarova vari munyamo vakarova vari ani angari rinyanga angari sekuru wakakurova vari zvikavhurozerara pasi apa ndinoda kuchaya zvandiri kuchaira izvino ndiri kuchaira mutsvairo wendakatora pakabviswa chitofu paya mutsvairo ndakatora inini uri kuzindi kumapopomo saka ndo ndinoda kukombonora ndiwo ashuwa ndakamerwa 5 cards chimbe ndoda chimba nobhuka ndakati pwa bhuka ndiri kurohwa ndiye sekuru imimi wananemaunga ndofunga munokonosara mamega munyaya uyu murume uyu asikozvei ukazi nyaya yenyu imimika nekwazvari nekwakaparwa mbosvaka handisi kumbona paine zvichikumeka senziti because murume uyu muri mutambudzira mharo kamuda kugadzirisa ngozi yemunhu akaurayiwa siyanai nemurume uyu kada nemhosva dzake hadzinei nengozi une mukadzi wakaneshekainaro pamwe haanzwi pamwe nemusikanzwa bati iyi nyaya yenyu yekuenda kosunga machira muisamba memunhu ka imiona nemaunga ngwara ino jira iroro dakuti rimboyumba kwako iwe risungwe rigarumba kwako haturi nemaunga ngatitendere dzimba dzenyu mese mwesori kure yaiko nhasi unotorora kwapati kuti hamuzogadzira nyaya pa umborizwa kuti yararamba makoka ndidakari guys apa tutotaiduta tusika asikatutisa why this issue let's take it serious issue endai movise jira ramakaisa kumba kwemurume endai movise jira ramakaisa kumba kwemurume jira ramukuisa kumba kwemurume haana mhosva yekuti anotiza baba ake munofanira kuti haana kuuraya munhu akauraya munhu muri kumuziva endesai jira iwe ikoko
mumubatsiri wase munhu uyana munhu akauraya munhu haasi kurapa asi ndiri kushamiswa kuti sei Tirarama. nyaya yake mumusiya moenda kuitora nyaya kuiturikidza kuiturika pamuri kuda imimi. Why? Hatidi unhu akadaro. Why? Murume uyu une nyaya chandikushayikainoandika kana ine nyaya yebhodhoro bhodhoro haisi ngozi ba. Ibhodhoro rinotorwa ibhodhoro haisi ngozi ba asi mimi kune ngozi muri kuikuziwa. Bazi mukati mubhodhoro mune mweyawo ndo mune hamuna mweya mweya wakauraiwa munhu akauraya munhu mweya uri bhodhoro ndewei uye munhu wacho wakaiswa saka uyai kutora achiisa bhodhoro kuti audii ari kushandisei tiripo papo ndo paizozi ngemwana wake iye murume ndo paizozi ataura inini haunorwara ere uri kumaswere shuwa ndakarwara ndikazvimba matestiza ndapedza ipo papo zvikazi wakakusimudzira mhepo yekuti iwo musha woparara iyeyo saka inini ndingandataurwa zviro zvinenge zvinokwana zvitatu ndiye akakutuma makavanga munhu saka iwo haunoita sosina mhosva bandiri handina kuti ndine mhosva ndopenda ndiroshamisika kuti sei udo ndo yanya yanika kana mukatironza kujinga ndipo ikonondigare naro jina nyaya yetu kutaura nayo vana nemaunga inyaya yekufa kwemunhu. Munhu akauraya munhu muri kumuziva. Whatever zvamunoda kuita zvinokonzera kufa kwemunhu iyeye itirai kumba kwemunhu akauraya munhu. Musacreate unnecessary stories. Asi ndamuzwa munhu anonzi nini aurawa naJohn wozi Peter wotora mweya wacho wemunhu iyeye woisa mubhotoro wogarira kumba kuti adii. Munhu kana aurawa ka the next thing anomuka zinoripa period ende muzinoripa kurasirira kwauri kuita mukurasirira munhu wari kurasirira endai motore machira enyu amakasunga pa kwemurumo. Kana muri munoziva pane bhodhoro kana matawazwerwa ndongedzwai pane bhodhoro mubvise cherei bhodhoro iroro. Hamungati mutu anenge bhodhoro ramusina wamboona patakarona iri bhodhoro. Saka idzi iyesei hamuna kuenda naye mudare muno mutitonge iyesei unochaya nemunhu muda titonge iyesei kurasirira munhu asina mhosva. imi munhu awana nemaunga amene munomunyarireko muno muri kuya kurawa futi munhu akauraya munhu muri kumuziva. Go there and sit down with him and help him. Haasi kuramba pauyu mubatsirei kuti mari yemamungaidza unganidzai mari muende kuri ngozi zvatopera zvipere izvo zvikaenda mukuenda kusunga pachiramba memunhu zvinobatsirei zvinoda kusevha ichii hapana zvezvinobatsira zvinoda kusevha ichii mautoginwa kuripa konzentera nejira nekusunga machira nembogare pasi uripe ngozi hakuna zvakadaro hakuna chivanhu zvakadaro inonzi bullying yamuri kuita muritakuriro kunebula mune murume hakuna zvakadaro isana kuzodei kuti munhu akatouraya murutomuziva ari kutobvuma andizvo asi munomusiya muenda kune akaurayayo handiye akauraya iwewe ndiwo hawakondokurerukira ili kwamuri kuenda korasirira kuti atambudzika asina mhosva semunega ino zvinopera sei musenzi wako ndiye akatora mweya wakaisa mubhodhoro kuti uzodii mweya wacho mosikana munhu it's an obvious case ukauraya munhu iye anokufuka saka anofanira kufukiswa nani umwe munhu pakudii mutodatisirira kumba kwemunhu nhasi unorwara hakune matestis ako zvozvombo zvako zvazvimba wauzodii dai uri nditaura nenyaya yekuti akakuroya ndekwanisa kunzwa ndimwe nyaya yekuti akakuroya noti kuti uri matestis ako akazvimba nenyaya yekuti mweya munhu wakauraya ndiye akachengeta bhodhoro hamumodiba zvozvimbisa zviro zvako zvinozvipa pakudiiva akapararana wanei iwe wanga usaziva kuti paunouraya munhu ngozi inoparadza wanga usazviziva wanga usazviziva here kuti ukauraya munhu ngozi inoparadza zvinozvimbisa matestis unochiziva here zvinozvimbisa matestis unochiziva
Pane n'anga yakazeka kucheka kamuchekera nyora matuluzi ako kuti apore. Iripo here. Wakarapwa sei kuti zviserere zvakaserera sei? Usataurwa nemunhu wauti akadai. Pane munhu ada kuwengesa munhu. Iwe pasina kana nidzi kuti umbowenge munhu. Ende munoripa zviperi. Pasina nemhuru sit down muende kunoripa nyaya yadi yopera. Musavictimize nepazvibatsiri. Ndikunoswera munesa pera kuputisa muri mwe magaro putisira mahanga. Muchamuripa shamudzi makamuwesa. Munomu adi nyaya yenyu muri kuiziva but muda kucreata nyaya yenyu. Machira azodai what imimika itai musheni musanyepera upenga ndizvo ende mogare pasi mubatsirane kuripa zvinhu ende machira ngabva kwakumurimo ende nenyaya yemutuda kana muchamwina sekuru rubuda ngaite sekuru chaichai mazomunyeperana muchifamba masiti muchindiri sekuru ukazi sekuru ngatsarukani sekuru munhu akatsarukana sekuru urikuda kuvhunzwa kudare kuti huvhinyi iwe sekuru kuri wauya kotekeredza mhuri unogaida mhuri akuna zvakadaro isu tikatozwa kuti kana kuzwa kuti nhasi ndarota chifamba usiku kuti ndarota tendai chifamba usiku nhasi ndakurota ndinotomuka mwiri wangu wese udi suweti ndiri kusuweta kuti chifamba usiku nhasi wandivhizitira kwakanaka here unoda kundipei unoda kundionesei chii chanetsa urondo yagope kwangu vhara makandesa kudai ndinotomuka ndikusweta asina mutaura neniwa ndopatikuta nenyaya chii yemudzimu yana sekuri kuti kana seku musha ndotaura imba toda wemusha mavo kuti wemusha mavo ngauite mudzimu chii ipapo chokwadi zvinhu zvikaizvizvese zvapera kugadzirisa izvi zvitonesa apana handizvo nekuda kwejira inyaya yejira handidi apana zvengozi nejira handiti saka zvese zvichienda imogasi chifu chakamira utaura kuti ime ndaimogasi zvinhu zvengozi handizvo nezvichira saka ndo pane chanel chacho kaipa imi chienda yakamochungana sekuya kwandaita chandoda kuti muite kana muchitsvaga mubatsiri handiti nyaya yemoto ane zvayaibuzi haidi n'angaba inoda svikiro musanduda inoda chii haidi chii because mukatora n'anga haitotadzi kucherera something pasi haitotadzi kucheka munhu nyora haitotadzi ndobasa kwake kuizwa vanhu mishonga asi svikiro haricheki munhu chii nyora haripi munhu chii mushonga rinokupai gwara chete mazuva ana nemaunga ndozvatoda kuti muzirizvo chiendai pasi mosvike modi jira riri kubva riri numba memunhu munhu akaremerwa nemukadzi wake ndoti aunze maprofiti pamba pake pozi ngepake imi muri kuita zvamoita kudzimba dzenyu its your right kana uri wechechi unoita zvemaprofiti imi muri kuti mape munhu apawe maprofiti nei torai machira muendese panofanira kunga ari munhu ese ane freedom yekuita zvarudini zvaanoda pamba pake akaunza machira ndiyani vakaya kusunga machira ndiyani zvakanga delegation yese akatoya kotsveta ndiyani taura munhu timbasani wakabata jira wakatobatiswa jira ndinini kuzienda naro wakabatiswa ndiyani ngewakomana wesa unobani todi uri bhizo pemunhu wakabatira nei ndichadikutaura chobani ndingodisamba mangondesa nosamu wapedza wewe tete wacho vari munei vatirise mhuri tese chidaidzai tete handizo chidaidzai tete madaidza tete tete wouya iwewe wobvisa jira sekupiwa kwaita kudzosera kunani tete ndochaziva kwachadidzosera tite zanditi kwakasauya
Teta sakauya. Apashai kumana angari pamberi nati. Uyangazi padhuze. Unomba iye. Unomba iye ndio unoziva kuti ndio chadaidza ndokuti mupidzi unomba iye. Bari kumbatsira achazokutaurirawo zvekuita. Saka nditi mwedzi unosati wapera. Munhu anotorarama make hope dzakanaka. Nevana vake vachirarama hope dzakadini dzakanaka. Musaisire machira anodaidza chi adaidzira mweya une uri kupfuura hawo. Unoziva zvinoita ngozi? Unoziva zvinoita? Makamuna zvinoita mheni. Ikaona pane poo rakareba. Inoita sei mheni? Inodambura ipapo. Nyangwe yanga iri kufura kudzika ukangoona poo rakareba inotochinja direction kuya kupinda poo. Inokona. Yobva yadzika napo. Ndozvinoita kuti chii? Mweya yetsvina. Mweya yetsvina ikangozwa kuti pana Thompson uri apa. Inotombotena inombosvika pana Thompson, inomboti Thompson mhoro. Yozopfuura. Zvinongozi dzese dzemuraini dzadzako yaumba kwake. Aushaya hope nevana vake. Ayo mubatsirei. And before Monday endai mubvise machira kumba kwemunhu. Moenda kwegara pasi moita nyaya yekuti ngozi ichese ibadha. Mungadzise ngozi yeidini ibadha. Then tozotangira ipapo kana paine zvimwe zvanyuka muchii. Thank you. Next case. Ande.